Murume nyari kubimba pako. Ari kubika mumba. Vakajaro. Vari mumba. Mese ndiri kumudai mumba umu izvezvi. Chira. Iwe mugare kapa. Iwe usandudze zvekuita iwe. Kukona igogo bhenu. Mwanangu. Tinizi muchigara pana mudzi mai kuku kuti pavakagara vapa garo. Vaudzwa nemurume wavo vakaramba naro. Simukanga sevaramu. Gogo bhenu. Sofari neri ari garwe. Mutadza kuudza vana pirizi kuti sofari landlord ari garwe. Sorry zvenyu achirevhu. Chinhu chada kushedzera ipana. Mutemo haifanani. Zvino nhau ndeyekuti ndizive kuti Gogo bhenu baba akaucha nemi baba ako. Maibhadhara sei mari dzenyu dzerendi kuna mukoma? Totangira ipapo. Ini ndaiva pamusi wa 30. Isi tinobhadhara musi wa 2. Haisi tobhadhara musi wa 15. Zvenyu izvozvo zvamanga majaira izvozvo zvekuti musi wa 15, musi wa 2, musi wa 30. Kwandiri. No. Maibhadhara pamaidaka imimi. Muchipa mukoma. Ndakuchidawo kuti imimi muchindipawo pandinoda imimi. Kwete pamunoda imimi. Ndo mutemo wangu wekutanga. Tu mudzimba dzenyu mubvise mapicture andiri kuona madziro aya. Muise picture yangu inini chete. Baba pano bamba munowanza mitemo kana totaura kamuchire zvedu zvichemo pamunotunga baba munotonga nedemo yezvino kuloja kuye kwati parira nambo.